ndamira pamberi pedare ramambo mutasi. Zvese zvando zvechokwadi. Zvese zvichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepachaswa nemunhu. Ndikanyepa ndichabatwa nemunhu. Mwari ngandibatsire. Pamusoro wemama. Ana hangu zvakawanda zvekutaura. Ndine wabereki. Unodarizei? Wabura nyaya yako. Atidi nautawa bana. Ndine wabereki wangu wendinawo. Ini ndini mwana mukomana mukuru mumusha. Ndakamirira mhuri yese yewabereki wedu waripo nhasi uno. Waba munini, waba mukuru, wanga waripo. Ndini ndakamirira mhuri yacho. Takauya nenyaya yedu kuna mambo musi yaifana kunge yakapinda musi wa 3 August. Nyaya iripo ngekuti mhuri yakaungana ikati zvinhu hazvina kutimirira mushe. Zvazvisina kutimirira mushe, wana baba ngatimbozame kutsvaga kuti chii chingava chiri kutinetsa. Nekuti ini dambudziko rendiri kusanganawo naro hangu mumba mangu. Ndiri munhu akanga akaroora. Ndogona kuti ndakatorara ndine mudzimai, asi ndine mudzimai. Ndokareka iya bhurugwa ratotota ndiri kuroora ndiri kunyenga mumwe mukadzi wacho kutoona bhurugwa razara masipemu, handichazvizwisisi. Ndotsvaga ndoti zvii, ndoti ana baba ngatitsvage tibatsirikane kuti chii chingava chiri kutinetsa kuti ndigare pabasa kana ndikaenda pabasa basa harigariki. Wana baba tobatsirika sei, ngatitsvage kuti chii chingava chiri kutinetsa. Wana baba vanoti isusu hatigoni kufamba nemimi. Ane manyoka ngaaende kutoilet. Saka zvakatibata tikati aiwa semhuri ngatibatane. Saka takaenda kwaSabhuku. Sabhuku akazama kunyora tsamba akati mhuri yekwanyazika zamai kuungana mubatsirikane. Zvakashaya basa. Tikaenda kwaishe Mukoi. Zvakashaya basa. Zamara tazoti imwe option yetingaita ndeipi, ngatichienda kwamama. Ndosaka tiri pano nhasi, nhau iripo ngekuti zvinhu hazvina kutimirira zvakanaka mumusha. Musi wetaifanira kupinda mudare musi wa 3 August. Ndakaonekwa ndiri paManika Bridge apa nehanzvadzi yangu, pane hanzvadzi yangu yendinofamba nayo. Ndichingosvika kumba manhero acho. Ndakabva ndarohwa, zvekurohwa zviya ndikakuwara. Ndikadzamara ndaenda kubhonda kuchipatara. Izvi ndine imwe nyaya iri kupolisi yekutorohwerwa nyaya yekuzi waenderei kwamambo mutasi. Saka ndo nhau iripo, zvinhu hazvina kutimirira zvakanaka. Unakati ndakarohwa, unobva ndakarohwa ndiana nhingi. Adarika pana. Ndanerwa ndiani? Ndakanerwa nemwana wababa mukuru, newana vairi wababa mukuru. Baba munini wakazonga wakuda kuzama kupindirawo asi wakazokasika wabatwa nemwana wawo kazi baba zvemuri kuita handizvo. Alright. Bambo. Hamubvumidzwi kurekodha munhu achitaura without the authority court. Munokumbira authority kana muda kurekodha. Imimi foni yenyu iyi. Muri kurekodha. Muda kuchaya futi munhu handisi. Muda kuchaya futi munhu. You want to use that evidence against him. Right, chigara pasi chamwari. Nyaya yakuti aizwa asi chisati wagara pasi. Ndanetseka chinhu wani pane zvawataura. Ndoda kubvunzwa ndizvo kuti is this a family problem or it's an individual problem? Idambudziko rako uri one here because kanotaura kuti iwewe paunorara ndipo uri kuzomuka watotesa magumbezi ese anditi. Hazvisi kuitika anozwa kutaura kuti ndona nyazika wese warurara kune vamwe vanewo maproblem akadaro ndinawo anogona kundibatsira. Pane hanzvadzi ndiri kufamba nayo imweniwo uyo akamira pano usumuka achitaurawo zvaro. Anozwa kurarwa nemurume. Anotaura ini handigoni kutaura. Izwa zvanduda. Because normally when you use the word yekuti ndakamirira mhuri. Panofanira kunge paine chinhu chiripo chinorakidza kuti wakamirira mhuri, watumwa nemhuri. It's not just your word yekuti ndakamurira mhuri. Hai. Chakuitika chatiwo kana kuti wakamirira mhuri. Muri vanakomana wangani ukanyazika. Wakawanda. Saka why wauya uri one? So wese watadza kuuya kuperekedza one wese kana waine dambudziko. Wamwe wacho wanga wachiri munzira kuuya handisi kuzoti pane wazosvika here zoti tata. Daidzira uzoti wasvika here. Joseph Nyazika, tondera Nyazika, Mozi. Tendai Nyazika. Wasvika here. Wamwe wacho warusumuka tendai Nyazika. Thanks. Mozi. Awanokwana vamwe wacho unonga kuti maybe nyaya iyi ingatiremera nekuti no izvo zvatokwana at least kana zvadai so zvakurakidza kuti chinhu chemhuri. Andatenda hangu.
right. So anditi kana yadai it means kuti yaane chiremerera chekuti makamirira chi muri imimi wakomana uyai uku musawande kuseri because hamusina kuona namaziso nemadhara mukautsikwa sumukai musukana ngo kasumudza titauri dambudziko rangu zita Gladys Nyazika. I'm sorry, ma'am. I'm sorry, say ari pana. Ndisangana kuti ne problem imechete risangana nayo. Iwe yako ndei. Ndogona uto kurara nemunhu ndisingazivi. Zvezve kurota ndichiwaka bonde nemunhu wechirume wandisingazivi. Spiritual husband. Nhasi ndogona urara ndine umwe wandisingazivi mangwana umwe wanhu wakasiyana siyana saka ukatona face yangu mangwana watone ndi pakuti ndizorutaura. Apa ndoita futi problem yekuti ndogona danana nemunhu anenge achidawo kutondiroora otowimbisana but zviri kungotsakatika ndisingazivi. Zvinoti tisakatika iwe wakawimbika here? Kusaidi kwangu ndaka. Because unokwanisa kutsvaga zvisipo. Iwe kafambiro kako kasina kujeka. Aiwa kusaidi kwangu ndakaona. Because hapana murume unomboda kuroora mukadzi mambara. Saka kana iri problem then it's okay. Mukomana wani sumuka. Pamusoro mambo. Zita. Alright, zita rangu ndoitwa Joseph Nyasi. Pamusoro mambo, pamusoro iwe da. Sumudzaizirako. Ya ndosangano nema problems ekuti unokwanisa kurara nemukadzi usiku yawakarara. But munhu wacho usingamuoni. Iwe urarawo nemukadzi usingaoni. Saka it means issue yemubobobo mumusha. Kuti muno wakadzi wane mubobobo newarume wane mubobobo. Saka chidodiwa pakutsvaga kuti une mubobobo ndiani. Amen. Ana baba sumuka iti baba. Sumuka. Pamusoro imambo mutasi. Yes. Dambudziko rataurwa newana marizwa. Dambudziko rataurwa newana rari. Muruti inaro. Inini ndinoti inini handina chandinoziva padambudziko. Handizoti mune mhosva aba. Ndati inini sewaridzi wemisha wanasamusha muri kuti nema problems ari kutaurwa newana kuti nawo. Ndatotanga kuwanzwa nhasi ndinoti inini kana waine maitiro avo kana kutsvaga wanobatsira ngawabatsire. Dai wakataura bambo. Zita ndiani Changamire? Ini ndinonzi Nyazika, Peter Nyazika. Imimi sei muda kuzviburitsa mukati menyaya? Handisi kuzviburitsa. Matika kana muka mukati mimi kana muine zvamumaitira munokwanisa kuita kufamba muzvigadzirise. Apa wana vari kuti no hatikwanisi kufamba aba. Wana vanofanira kuti tungamirira mukufamba ndiwana baba. Saka tofanira kuti wana baba muri kuti neproblem yewana iyi. Ini ndiri kuigashira dambudziko ravo ndarigashira. Alright, it's okay. Umwe baba ndimwe baba ndini. I'm sorry mambo. Yes. Nangu anda zvakwana zvandokutaura. Usapete Ini ndonzi Moses Nyazika. Zita radedzerwa para kuti Freddy zita remadonhererwa. Ndazongouyawo zvekungouyawo. Ndodriver usiku ini. Ndatomiswa apa ndasiya bhazi rehurumende apa kungouya ndisingazivi nyaya ndikufambira ndei. Tsamba yandapuwa haina zita rangu. Ndangouyawo. Saka zviri kutaurwa zvezvika handisandaita comment because handizozva nyaya yacho. Hauziva nyaya yacho. Nyaya yandisi kuziva. Gara pasi. Sumukai baba. Ndoitwa Joseph Nyazika. Inini nyaya iyi handina kunga ndiri kuziva kuti ndiri kufambira nyaya ipipa chaizvo. Kuuya kwandatoitawo kuchitotanga kunyasa kuizwa pano padare. Muruzwa. Asi nyaya yekuzi ngatifambe. Wana wakambonditaura kuti baba ngatifambe. Inini kuti ndifambe baba wangu akandizvara inini. Kusvika afi anambobvira akafamba kana musatange mati handina kubvira ndakamona achifamba. Okay. Anambobvira ndakamona achifamba kun'anga kana kuchiporofiti. Handisakamboona. Wana wangu wese ndakabara. Handisakamboisa zvinhu zviya zvekuti kun'anga kana kuchiporofiti. Kuti ndichitange nhasi kuti ndakuti sika kufamba kuenda kuchin'anga nekuchiporofiti
handingazizi handisakambozviita. Chechipiri ndechekuti icho zviri zviroto kana inini baba ndikugona uroto ofu zvinoiti kurota kutozvizwawo nyaya iyo iri kutotaurwa pano handambobva ndatsanangurirwa panyaya zvekuti enda zvakati pano umwe baba futi pano umwe baba futi handazi haina kuya iri kure uyo mukomana pamusoro indoitwa tondera yenyasi ndinongosangana nedambudziko irona ngorara nemukadzi kuti ngofuma ndakadota nedambudziko iroro futi right it's okay wana baba maamuri hamuna wambozwa nezvedambudziko zvino dambudziko marizwa handizvo saka inini my question ndeyekuti zvomazwa dambudziko muri kuti manga muti hamuna zvomuruziya izvozvi maakuziva saka muri kuti nedambudziko revana vana 4 vese ava vari kutaura zvakafanana saka muda kubatsira pana ane baba wako here apa mirai ava ndivo baba wenyu iwe wako wangu akashaika okay ko akashaika okay asi ava ndiwana baba awa mwacho ndo ndanodaidzira havana kukwanisa kusvika awa havana kukwanisa kusvika asi wane same problem ndichazozivi right it's okay no it's okay inini changu my question yangu yaichikuti chiti wana wane chikumbiro wane problem imimi ndimi wana baba ndikuti saka muri kuti ini nyaya yeproblem yewana muri kuti ingabatsirika sei alright tenga imukuru movha ndokupindura yangu pamusoro imama naui nhasi yauya hayo yakatichenjei zvishoma asi kumba uko tiri kumba uko ndinoda kutaura mambo ndisingadi kuhwandisirai tiri kumba uko zvakaitika ndezvekuti vana vakambotaura kuti isisu pano hatina kugara zvakanaka tirakugadzira havana kutaura nhau iyi yavataura pano yese yekurota kwavari kuita vataura kudaro ndakavati inini murida kuti mugadzirwe chii zvikanzi ona isisi kutambudzika pano mabasa hatina vakabudisa tsamba yavanga vainayo yakanyorwa yakabva kwaSamshonga yakanyorwa kunzi itai zvinhu zvenyu murunyararo saka ndakati inini tipei kuno tsamba tiverenge ndichibva ndaiverenga tsamba iyai ndaiverenga tsamba iyai yakanzi izvo itai zvinhu zvenyu murunyararo ini ndakati aho kabvani tsamba zvayauya kudai zviyabva kwaSamshonga itai henyu kazvinhu zvenyu muchinyararire wana vakati zvakanaka wakati gare gare ndofunga masondo anenge maviri vakauya vana vakauya vakatuma musikana uyu neushu mukomana uyu vachibva vauya kwatiri ndakagara mukicheni namai wakati izvo baba mukuru tauya nemumwe munhu watinaye kumba uko ndikati no inini kana mauya nemumwe munhu wamuinaye kumba uko inini hangu handidi kunyepera ini handiwiko ndinoda kuti dai manga mauya nemunhu maunza munhu painowo ishe ndavatega tega tinokwanisa kudini kuzotemana inini nhau yese yamaita iyi ende hanyi munopedzerwe inai nemunhu ini handisimuki ndo zvandinoziva chete zvimwe zvese handizivi hamuna kupindura mubvunzo wangu ndati maanzwa problem nhasi maizwa kutaurwa ngewana muri kufunga izvi way forward muri kudii modii apa taakutoti isisu tinochinzwawo kwavari kuti vanoti todini kana vatiti tobatsirawo mambo musapete maoko ina handira mhinduro kana chiti handa mhinduro roti hatisati tatanga hatisati tatanga hatisati tatanga ba nokuti handingati inini ndiri kubva kubasa ini ndobva kwaSherikuru kwandorara ndoudzwa ndiri pabhasi topa muchinguri kuti kune nyaya kusarongeka kwekumba kwenyu kana kusina kurongeka zvinoimanya hakuna kurongeka handiti izwai bambo shamari samoni rakaenda lini kwayaziva aiwa izwa izvi
Because musape dare rino iri. Moswa yekuti hamuna kuwana information. Kumba kwenyu information hayakusvika here bambo. Yakasvika. In time. Haina here? Haina. Yakasvika musi wa 22. Alright. One day bazi nhasi 24. Alright. It's okay. Last dare mamusikafanira kuya kudare. Tisakatauya kudare. Aiwa. Musi wa 3 August. Dati musi wa 3 August maisafanira kuya kudare. Hatina kuona samari bamusi wa 3. No, it's okay. Bambo, makaona information here. Inova ndakaipiwa ini mari mwezuva. It's okay. Bambo makapiwa information here. Inini padare rekutanga ndakangonzi inini unouya kudare asina ngandisina samwe. No, it's okay. Atimbunjikidzi wano. Mutemo wedare, it's okay. Mutemo wedare unoti munopiwa nguwa yekuti mudi muprepare kuti muye kudare. Next dare muswari uyai kudare musi wa 7 takupai nguwa yakanaka endai mogadzirire come back musi wa 7. Hatikwanisi kuenderera mberi nemi kana muine complain yekuti hamuna kupiwa nguwa yakakwana. Saka ndakupa ichi kuitira kuti musapake bhazi apa. Chiendai kumba handiti ndakupai nguwa yekuti mogare pasi nechi newana imi muine nguwa mozodzoka pano musi wani wa 7 mozotitaura kuti marongei. Endai hurumende tinenge tisingaride baro. Endai Ndakubvunza iwo mama. Bambo makadabwera. Ababvunzwe. Ababvunzwe nguwa. Mataurirwa zvamataurirwa. Ndakubvunza mubvunzo. Bambo makadabwa here. Anodhakwa Tati makadabwa here. Makadabwa here. Mautotonga mambo kai. Makadabwa here. Mati mimi nguwa yamapuwa. Takupa kuti chiendai tozokonai musi wa 7. Chiendai moga. Asi pamuri kuenda kumba musarowe wana. Musa victimize chi wana. Achaita izvozvo we'll make sure we take care of that. No bullying. Kana maguru bakwe mukwenda. No, enda sa. Mtemo wetu dare achibvumiri kana atoti anopiwa nguwa yakakwana we cannot go on. It was 7.